Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndipo mukuja si tadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo. Aiwa zviri kupisa chokupa timu yangu basa tapinda pana zviri kupisa pana asha nditi. Mongoba yochiti pacha subscribe. So that amusari pana zvese tinenge zvipisa bozi apa pacha zviri kupisa mese timu yangu. Satapinda munyedu yanasi ngane mwenyaya iri kunakidza nyaya iri kuchapira. Kwapinda phone nyowani kunziyo logic ifoni yangu kuna pa screen penyu. Ifoni ikutengwa nemutengo wakaderera apa inorema chikwande chako ungonotora zvako. Saka ma details ichi ndokuda pa screen penyu chinokwanisa kuiona kupi munobata vapi okupinzira yanditi phone ndiri kubuda pa screen penyu ziri pa mhando dzakasiyana siyana kune ma tape pachituma ngobata number ziri pa screen penyu apa kapa munogona ngopedzera ma sports kuti zvinofamba sei yanditi tichinofambira mberi kune promotion yabva na iyo pa ITO apa ITO iri kupisa kwachanganziyo Black Friday kunzi iyo wakatenga phone wani pane ziri kubuda apo unopiwa nembasera yekamupudzi kana kamaifa yekeke chinokwanisa ngoita masese yako ari kufamba nawo na umuhomwe saka namba ndizo zvakare dzimwe ziri kubuda chi pa screen penyu munongobata idzodzo munobatsirwa ipapo nditi tichifambira mberi tinopinda munyedu yana chiri kupisa kwazoita baba omwana vari kuvava vakatsamwira japreza anzoni japreza inini akauya kunhamo anombobvira acha maoko bhajanzi akachura mwana wangu akamisa muvidhiyo yake akamupurisa pavidhiyo yake zvino tinjero zimbabwe rakasvingozhamba anzoni mwana wavo cheche aitadza kuvateerera bhadhiyo vada kuzoti japreza zvake avateerere pasi zvisine zvinzwiremega baba omwana vachizhamba najapreza vese anonzani Japreza akauya ndiripo haana mbondibata maoko asi ane video nemwana wangu kuti auya azobvunzana na baba kuti nei dedi uyu mwana wenyu haana mbobvira auya kana uda kubvunza asi akamuona muma streets here ari mugundure here achirara muma street nokuti Japreza danga ari murume cheche anoda kuimba nda zvine hunhu aifanira kutsvaga baba vemunhu kusvika baba vemunhu vakamuona mwana wavo ndichiita naye video vachazvibata vachazvitambira sei mona zvakandirwadzeni zvakatoitisa tanisi kuti mwana wangu andivenge nenyaya yemavidhiyo dai aifanira kutouya kuti ndara uyu ndi mwana wako here damboita naye vidhiyo yakadaiso ndakaakisa inini ndakabvuma ine kuti haita esirongo isinganyadzise ndindabvumira mwana wangu kuti zongoita ve right saka chidonha iripo iyi yamunongosasa mwana kuti mukono sei zvifamba sei mungosachi mu comment section anditi mosara mchiona video kubva kuna truth tosangana pachikamu chinotevera. It's truth. Remnant family. Your love is my love. Your breath is my breath. And let peace reign in our lives. 'Cause you are my other half. And let peace reign in our lives. 'Cause you are the sacrifice you gave me, the life you gave me, the peace you gave me, girl. Now I'm down, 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 down for you. The sacrifice you gave me, the peace you gave me, the life you gave me, girl. Now I'm down, down, down for you. Even when you fall, uri mufungwa shako chinzwa lavi. Wadiwa we pamoyo ndiwe. Even when you fall, uri mufungwa shako wadiwa we pamoyo. Wadiwa we pamoyo. Wadiwa we pamoyo. Wadiwa we pamoyo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now.
zveshona kwete chindau zvichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita